Baba kili kili na tigonzi. Para kupisa mawambi. Guys, msamire kuna kiro bugozi. Tondera kakuti munu iwe uchazwekera mufu. Kureva kuti iwewe urivu. Mujuru wakatomirira simendi yao kuti udzoke wewe. Ukangofa yoka. Zvose zvadhakwa. Mujuru autotora simendi yao wakuta sei wakutovaka taundi, wakuvaka zvigayo, wakuvaka chi. Wakumana, nakirwa nemusic ya lyrical magician versus T.